matiyumana tayano nozo manoko zozuwa makumairi no pfumba mwedzi uno wakubvumbi munauzanyasi kurukotaro zvikuitika munyika kazembe ati aenda koringa zvikuitika kuofisi yomapasipoti kweru ati atosunga mumwe munhu anga ari kutengesa nzvimbo yokuti wamukira watadza kupinda kumapasipotiko zvinotorwadza izvimabiyangu tosaya kuti kohoko naye wakuruwa gosimbirira mhopo iri pamusana iro dzidzo linombonje idi heno mabiyangu wamunangagwa anyasi waenda kurafaji koparura chimwe chimushini chikurukuru chorafaji chawakatenga wakaisa chimushini chekuti wagoganadzira semende kuita ndiwo wari pamusorosoro muafrica muno toramba tichitenda ukuru hwebasa raori tisingazivi hedu kuti wari kugobvumiwa chere nehurumende zvavari kuronga kuita rafaji iri kuronga ugounza chimushini chokunyora dzimba ichibva yawakiwa imbayo maawa 12 bedzi heno kana hurumende ikagozvibvuma izvi asi kana ikazvibvuma aiwa dzinogona kundochipawo dzimba dzitikatenga tese wabiti newamwe washanu kwaye wabenhuka mudare reparamende kureketa kuno Jacob Mudenda ari mutungamiri mudare reparamende ari bekana chokuramba nokuti nhau yacho yakabviswa kumatare odzimhosva nokuti akanga ati abisa wabiti paino dare guru munyika aribe mvumo yekuita izvozvo bazi rinoringana zvokuronga mhuri Rose National Family Planning Council rati iro rakuunza kamwe kajekiseni katsva kokuti vanhu vagokwanisa kuronga mhuri nako kwaendoko mwedzi mitatu aende munhu anogona kundozvibaya egani kajekiseni kakwaye kakabva kuBelgium kanonzi Sanaya Press heno kana kachigosenza zvino kusaika kwemvura kumasvingo kwakutenderera mberi rino ratosondoro china waribekana mvura apawo kambani yozvinwiwa yoDelta yakada kuti itenge muchina wokunhadzira magetsi asi kambani yozesa ikaramba kwai kambani yozesa yakati igoti paimba mahara kuiba kuti wagotenge izvi zvinotorwadza nokuti padhamu romutiribwi aiwa mvura ingori fashamu asi guta romasvingoro ribe mvura rakapwa nyika yedu yeZimbabwe iri kuramba ichindoita kunyadzisa kureketa kuno kwai ichaenda pabazi ropasi rese rinoringana wabasa roInternational Labour Organization koreketa ikweyo ichibvunzudziwa nokuda kwezvokuba nokudzivirira kodzero dzowabasa zvinotorwadza mabiyangu toimba kuti wachamirira zvizviniwa kuro nyikawo pai kumaguta romapopoma kuVictoria Falls kwaboeka mwe mukadzi anga aino mbanje inoita makirogiramu 400 chaiwo atonzi achaenda kudare odzimhosva nokuti ndoako kuita kwacheku idi dai wagoita tusviniwa maiwa tiri pane zvinoputikazvo kwai hwendo huno kufoja yakaita kuputika kwatengesiwa makirogiramu 40 omamiliyoni mumasondo mairi kwai papa wari kutengesa wakazvimirira watengesa mamiliyoni 9 anochidimbu omari yokuAmerica apa wari kutengesa wachiita zvokurima zvokubhadhawa wari kutenga kwai yatengesiwa mari inoita mamiliyoni okuAmerica 25 izvi zvinotofadza nokuti kwai kuitaku yakwira zvakapetiwa kairi chaiko pane yogore rapfuura toramba tichitenda yawe nokunayisa mvura kwai mari yomunyika yokunze kwenyika yaingidzira kuwanda kwayo ichienzanisiwa nemari yomunyika yasvika pazvikamu 50 anoina zvomari yomunyika toramba tichitenda izvi tichimba kuti wakuru webhangi ronyika wachagomukaba makwerukweru waribekana kufunga wachibva wandotora mariyo yese zvawakamboita muna 2018 tiri kunyara kuti Stanley Chirambadare aimbotambira chikwata cheDynamos kwai abatiwa nomhosva yokuda kubhinya mumwe mukomana waaifundzisa bhora izvi zvinotorwadza izvi mabiyangu tinoimba kuti wachachinja maitiro chikwata cheZimbabwe chokiriketi
kulitsiwa wanhu wana pasara watanhatu bedzi kuti chijiwe pamutambo mazuva 5 wokiriketi wachiri kutamba ano Pakistan. Hino kusvika kuzvikunda izvi tiringe edu dzopasirese pai kuMalawi kwakabisiwa mutemo kuuraya vanhu nodare guruguru munyika rozvikuita nobumbiro romutemo. Toramba tichitenda kuitaku nokuti tinoti pamberi noupenyu palibe ano mvumo yokuuraya vanhu. Kwaiwana chiremba vanosvika 70 chaiwo nokupfuura kuNamibia wapinda mushishi kureketa kuno nokuda kwokubakwa mari kwawagoita wachiseenzesa homwe dzozvokurapa vanhu dzinonzi pachirungu mamedical aid. Kwaiwa zhinji wavo wagobenhutsa mari inosvika mamiliyoni okuNamibia yo 13 chaiwo idi pakanyangara apa. Nyika dzomu dzasi kuAfrica dzati idzo dziri kugotumira mauto zviuru 3 pabodzi pono zvikepe zvomvura pabodzi pono zvimwe zvinotekaira pasi pomvura zvikopokopo ndege nozvimwe zvakawanda kuti wagoisene nowapanduki wari kuMozambique. Nyika yoSouth Africa iri kufara nokuti makambani ayo anoita zvemafoni anoti Vodacom noMTN wari kuringira kuti wagopinda kuEthiopia koita basa ikweyo wachidya mari hawo. Toramba tichitenda nokuti wanoita tusvinu kwedu no tiri kutowashuvirawo kuti dai wagouyawo kwedu. Pai kuIndia zvinhu zvakaita manyamamire norongo vanhu vari kundoita murakatira naye Kadambure ati kurowa vanhu kudari. Hino akurowawo kuti vachazvikona chere nokuti mazuva ano kurondogwarashiwa vanhu vari kupfuura zviuru 3 munyikamo zviri kuhwadza mabi angu. Chikwata choManchester United pabodzi pono choArsenal zviri kutamba mutambo yoEuropa kureketa kuno. Hino kuti wachakunda chere kuenda kotamba pakupedzeserako. Tiri ipapo mabi angu togumira pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Onhawo.